But kunyarara kwauri kuita, I think kuna vari kudzima handiti? Tunosvika kuno. There are veiled fires, guys. Here. There are big fires this side. We don't know who made this fire. It's a very huge fire and it's a bit windy. So Mkomakeda there is trying to look for those sticks to stop the fire in case it comes here. That's what he's doing there. That's where he's coming from. Masango akatikoshera zvakanyanyisa. Ande. Pazvipfuwo zvedu. Munoona? Zvipfuwo zvedu zvinorarama. Chiro chimwe chinhu chakaipira kupisa masango. Handiti muri kuona munhu apisa ari 1 kana unopisa nana 1. Zvinobvumirwa here izvi? Handiti. Chazvakaipira unopisa futi kunyange nezvipuka zvesango. Ndizvozvo. Kune zvimwe zvinogara muvhu chaimo. Hazvisina shelter. Chinoto nebreak chotoda kurarama kana miti inorarama kai. Ndizvozvo. Vanhu vanenge vachipisa. What do you think kuti anenge achipisire Mukomakeda? Vamwe vanopisa nezvikonzero zvakasiyana siyana. Kune vanopfuta fodya. Ndekuti kana uchiputa fodya unongotowasiya stabhu yako ungokanda pese pese. Yosara yotocreate fire. Handiti ka moto unototsva. Uye zvipfuwo zvedu mombe dzedu dzinofura paimanje. Just imagine. Kunyange tisina mombe but mombe dzamwe dzakatikoshera because ukada kutakura zvinhu nengoro unotakumana kurimirwa chaiko. Ndizvozvo. Panoda kurimwa. Ndizvozvo. Tinenge tokwanisa kunge tisina kana mari yekuhaya tractor. Asi kunoda kurimwa. This is very bad. It's very bad. Hey, moto wacho ngaukure. Kana nyoka marisi. Totiza so. Asi takatogadzirira nechedu chishamhu ichi. Pakaipa. Maona? Tabarikadani topesa kuita zvatiri kuita. But nyaya yemoto inongosaziva kuti zvofamba sei zvinozodii. Timbokaona parisira vatoona spirit yatinoita. Svosvika kudonha ndakwira kanchipanike zvese dzakushanda hapichadzikika. Ndakambona kuti kana mbavha yakasvika ichida kuba inosimudza kana mutumbo mombe wese mubvusha kana miri 1. Asi yakabatwa manje. Haichatakurika. Izvozvi maona kuti kana dhenja payapinda ikatora nyama yataida kuibikira. Tiripo yanga ichirazo tiri kutadza. Takatoti haisi safe. Ndangoona zvayakalaksana ndakati maiwe zvaenda. Saka muona the art we want to do here is we want to take those. We take this one. We pin from this side to this side. The other one we can put another one there. And we make some crossings. 1, 2, 3. We have got 20 plus. Okay. You cannot use wire because they won't be strong. But if you use nails, once you use nails, the poles are still wet. Will be strong. Right. Okay. So it's a good idea. Okay. At the shop, I think a kg is going for $3. You want it 2.5 inches a kg. There's a lot of work, but if you have got the material to use, there is no work. It's okay. Get him bo not. Nofamba sei nhasi zvichase birthday kamungoziva musango matema.
birthday. I wish ndiri kuhope man. Kademi nazvo. Zvingorimo zvima. Ndotozoti nguva diki measurements ako aita po. Once a carpenter, you're always a carpenter. Yeah, ndizvozvo. Bhonzo kuti. Ndizvozvo. Munenguva yacho manje. Ndi kunanairwa ini. Asi nhata here? Nhata ndouza nguku. I think inhata. Kwapa ndachipinda pai. Muku kama tachinengera no. Aiwa Ndichashandisa tambo futi. Panofanira kuiswa mushongo wenhata. Kuti kutsosonya mwa. Overs patinomboya uchimboita tekere zvadwo. Dumbu rangu raita kusara. Ne? Kuguta chako. Nangu yamanoti. Ndazonwa makapu manga nemvura. Oh. Netusupu tendo twanchinomisa mvura. Ndamwa makapu matatu. Mukona moto uri kuya. Saka ikodzero yemunhu wese handiti kuchengetedza masango edu. Unoona moto uyu ungoita usvike kuno uri kuona zvinoita moto. Ipapo kwaya mhepo zvadhakwa. Asi kana zvakaramba zvakadai toita vanguard. Ndoda se? Vanguard. Iwe sezvakaita road head. It's a vanguard motor. Okay. All right. Tinobatira ipapa. Koti tori mahiro ka. Koti tozi makomanda akapanyedze zvakanaka. Ipapa handina kutaura kuti ndafana kutema. Imwe rega kutsvagirei. Muzotsvagira kana wakuuya mukomaketi. Kugara makagadzirira. Zvakanaka kana vari baba zvee kana ndikudzoiteteka. Ukaona usingakwanisi kusiya chimunya paunodya manheru. Hauna ramangwana. Kwamangwana unodya handiti chimunya ndichamangwana. Saka hauna ramangwana, hauna future. Uko kuri kutsvaga watanga magadheni chaiwo chaiwo. Hey. That's scary. Have you ever done this before? What? Taking this branches of trees. To stop the fire? Yeah. Yeah. But is this good for you? Good for me? No, it's not good for anyone. But we must do it. It's not good for anyone. No, I mean the branches. It looks small though. But it's fine. Half a loaf is better than. Yeah, that's true. Hey, Wanna just want to just become connected with the little wind only. Came off. The rate at which the fire is smoking now. It's on a high speed. Because it can even fly, you know.
dzimba dzeavo. Kuri sefe ro dzimba idzo. What about matanga wenguru? Hey. Wait. Ah, man. Hanzi chakaipa chakaipira tese. Izvozvo. Pakatoipa. Kutoni zvokunovira tsvimbo nedu. Asi hatingagari pasi. Ndizvozvo. Makadaoneka vanhu indipinde mumba. Okay, iyi muona hama dzangu pamusiri kukwanisa nditaurirewo. Because ndiri munhu wenyama mukuona. Kuziva kuti hakusati kuvanhu zvanzi handina basa nemunhu. Aiwa. Munhu wese akakosha nditi. Chimbondisubscribe yawa kumwana. Ndatendereka inomboita basa. Yaitite basa alright. Yaitimboshanda timbogadzira kai. Kachinja usati? Iyi chimbuzi. Chimbuzi handiti? Chinja chokugezera. But the way how it is built, tinongozama kuti tingokavandudzwa tizive tombogona. Mutogora pakatogora. Asi panosvikawo mavisitors ati zvishoma zvatokwanisa hatingangogara totarisa. Ndizvo. Thank you, ndatenda.